Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions maswera sei kuno kukuru kunaya imwe mvura ine mapanangana zvisingaiti asi tadzoka nawo ma-confessions awa kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Ndati ndinge ndichikupakulirai imwe episode yemasikati kuitira kuti pamunenge muri kumabasa munge muchizoteerera zvekare nekubatsira vana haidi mucomment section, ndichitenda kune vose avo vanolaika zvekare nekukomenta ma-comments edu. Ndinomaverenga ose apo pandinenge ndiri mubishi kuti ndinge ndichikurekodherai zvekare zvimwe zvirongwa. Rekedzai tibva tapinda muma-messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndakapihwawo makore 21 nekuti ndinge ndichidya joy kunakidzwa nemari kuita vakadzi nhamba yandinoda uyezve kare ndichienda kunzvimbo dzose dzandinenge ndichida kuenda kunyika dzakasiyana-siyana. Iko zvinozvi ndava mugore renhamba 17. Apart from kudya mari ndichinakidzwa nevanhukadzi, handina kana chandaita, handina kana chandinacho. Mukoma muri sei? Upenyu hwangu hwakaoma, ndiri kuita sekunge ndiri kurarama mumovie but itori life yandiri kurarama. Zita rangu muchanditi Simba, sandiro zita randakapiwa nevabereki rekuberekwa naro. Ndiri murume uye zvekare pari zvino ndiri kugara muno muCape Town but ndine dzimba hangu muZimbabwe uye handisi murombo asi ndakaberekerwa Muhurombwa. Ndo zvakazosakisa kuti ndinge ndichizofunga kuti ndinge ndichizofamba. Pandakafamba mukoma, handizivi hangu vamwe vanhu but kana ndichitarisa nyaya yangu mafambiro ayakaita, handina kupinda muzvinhu izvi nekuda kwekuti ndainge ndichida kuromba. Ndakatopindawo muzvinhu izvi ndichitofungidzira kutoti zvimwe kuda ndichawanawo munhu achandibatsira because ndainge ndichida kungogadzirisa zvandainge ndichisangana nazvo. Ndaiva nedambudziko remusana nekuti takamboendawo tikanoshanda mapurazi but ainge ari mapurazi evarungu. Saka ndakashanda pane pamwe papurazi painge pari paplantation, painge paine magum tree. Saka makore acho iwawo apo patainge tichiriwo vakomana vechidiki, ndainge ndatova nemudzimai panguva yacho iyoyo, tainge tisingashandisi mishini iyi yava kushandisa pavanenge vachidonhedza miti, taitotema nematemo. Saka ndakabva ndachizonowirwa nemuti ndikakuvara ndikagara muchipatara. Handina kana chandakapiwa sezvo munoziva kuti varungu havana chavanokupa kana ukakuwarira pabasa. Ndakanogara muchipatara uye zvekare vakandiendesa kuzvipatara zvavo ivo vasingadi kuti ndinge ndichienda kuchipatara chehurumende nekuti vaitya kuti kana ndikazoenda kuchipatara chehurumende zvinoreva kuti ndaikwanisa kuzobetserwa nemamwe maorganization. Zvadaro ndagara muchipatara. Pandakazobuda ndakaedza kuzodzokera kubasa but musana wangu wainge watokuvara, handina chandainge ndichakwanisa kuita. Saka ndakazongonzwa vamwe vachiti kana ukashandisa nzira dzechibhoyi unokwanisa kutogadzirwa musana ukatotwasuka ukatoita zvakanaka. Ndikati heya zvakanaka, kana kuri kunzi kuchibhoyi ndinokwanisa kugadzirisika nekuti mumusha mangu mainge mapinda dambudziko iroro rainge richifanira kuti ringe richizogadziriswa nekukasika. Ndakatanga kufamba uye zvekare ndakazonobetserwa kuchipinge uko kunobva amai vangu. Mushure mekunge ndataura nasekuru ndavaudza zvose izvo zvainge zvichindinetsa. Kunyangwe zvedu kumba kuri kwaMutare but takakurira muHighfields. Baba vangu vainge vari security guard uye zvekare vaishandira varungu. Zvakazondibatsira kuti ndinge ndichizokasika ndawana basa pandainge ndati yarukei. Asi mukukura ndaitoona kutoti tainge tiri varombo because ndaiona vamwe vana vachitotengerwa shangu dzakanaka but isu taiwanzokupfeka masandaki. Ndo dzaitoitiwo ndo bhutsu dzedu dzinenge dzakanaka, ndo bhutsu dzawaipfeka kana kuchinzi munenge muchienda kuchechi, kana kuchinzi zvekare
munenge muchienda kuchikoro ndobhutsu dzawaingopfeka idzodzo. Saka ndakakura ndiri munhu ainge aine shungu dzekuti ndainge ndichida kuzvisimudzira nekusimudzirawo mhuri yangu because ndainge ndiine vanin'ina. But ndakaona kuti kurarama kwandainge ndichiita, ndakaona kuti upenyu hwandainge ndichirarama inini ndo upenyu hwainge huchimboraramwa nevabereki vangu, ende painge pasina kana kwandainge ndichazosvika neupenyu hwakadai. Saka pandakaona kuti ndakuvara, ndakabva ndachizotorwa nasekuru ndokubva ndachizoendeswa kune umwe uyo wandichati Nyandoro, not his real name, uyo ainge ari murapi mukuru, aitozivikanwa kuti aiva nezvinhu zvake zvaaishandisa mumatare zvawaitoona zvichitofema. Zuva iro ratakasvikapo pamba pavo, takasvika pakazara nevanhu vainge vakawanda. Epano pakuzonopinzwawo mumatare, takapindawo mumatare neumwewo mukadzi, nekuti mainzi kana kuri kunzi munenge musina mari yakakwana, munobatanidza mari dzenyu munopinzwa mumatare makabatana. Saka ndakapinda nemukadzi iyeye. Zvatakaona mumatare asekuru vacho, waipinzwa mainge muine imwe room. Saka sekuru ivavo nekuda kwesimba ravo iro ravainge vainaro rainge rakawandisa, zvainge zvisingatoite kuti unge uchitarisana navo mumaziso mavo direct. Ivo vainge vari kuseri kweketeni iro rainge rakadivhaidha room yacho iyo yavaiitira matare avo. Asi chinhu chaitaura newe painge paine zvimwe zvainge zvakaita kunge zvikamba zvainge zviri mune chimwe chibhasiketi, ndo zvaitaura newe. Waitovanzwa kuti vari kutaura, but kana vataura kudaro waizotonzwa voisi ravo rava kubuda mubhasiketi imomo vava kutaura newe. Vakandiudza kuti of course ndainge ndakakuvara, asi kuburikidza nemishonga yavo ndainge ndichazova murume aikwanisa kuzopefoma maduties avo. Vakandiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndige ndichibuda panze, ndige ndichinotora matoto ehuku. Ndikaita saizvozvo, vakanditi ndige ndichinwa matoto aya avainge vazanganisa nemishonga yavo. Ndakatotanga kutonzwa kutoti zvainge zvava kuita senani, because kana kugara kwaitondirwadza kana ndikagara kwekanguva even kapfupi pfupi. Ndaiwanzokuti kana ndiri kumba ndaingogara ndakazvirarira zvangu nekuda kwepain iyo yandainge ndichinzwa. Ndakazobvapo kuchipinge ndikambogara mamutare. Ndakati one day ndiri pamba pavatete vangu avo vainge vaine utsinye kusingaiti, ndakati ndakagara pamba pavo, ndipo pandakatanga kufunga. Ndikati kufunga mushure mekunge ndangobuda kanguva kapfupi pfupi. Vakanditaimira, ndakangoti ndichingobuda, ivo vakatosara vakatobika tea nevana vavo, vakatonwa tea paya, ndokubva vangondisira tukumbambaira, tukumidzi twembambaira nditwo twavakandisira. Apa the previous night ndainge ndambobuda ndichida kutsvakawo zvimapiece job. Pandakadzoka ndikatowana vanhu vatodya vatosuka ndiro, vainge vakangotarisana, ndikaziva kuti ndo yainge ichitambika. Saka pandakadzoka kamwe kamwana kemwana wavo ndiko kakabva kachizoti isu tatodya isu, hanzi namama hatifanire kuti tinge tichikuudzai because kaiti mama kuna vatete, sezvo vainge vari ivo vainge vakakachengeta kubva kachiri kamwana kadiki. Pandakanzwa mashoko iwawo achitaurwa nemwana, ndakabva ndaona kuti ndaitofanira kuti ndige ndichitoita plani neupenyu hwangu. Ndakabuda panze, ndakabata chindiro chainge chiine mbambaira, ndichinwa tea yainge isina shuga, yaingovawo tea yekungoti ndisazosvotwa nembambaira, ndikwanise kungodzidzikisa nemvurawo inodziya, ndikangoti ndo ichava tea iyoyi. Ndakagara kudaro mukoma, ndakatanga kufunga upenyu hwangu kuti kwainge kusina kana kwahwainge huchimboenda. Ndo pandakazoti kufunga, ndikati nekamari kandiinako ako kandikuda kushandisa kuti ndige ndichizodzokera kuHarare, ndava kutanga ndambodzokera kuchipinge tonotaura navo, kana sekuru vakandipa something so that pandinozodzokera kuHarare ndinge ndichizokwanisa kubatanidza zvinhu zvangu zvitange kufamba, because ndainge ndava kuda kuita zvekutengesawo mafrutsu muHarare. Makore acho iwavo ndainge ichiri yakachena Harare iyi, mavhenda vainge vachiri vashoma, ende vazhinji vaita zvekutengesa vainge vari vanhu vanenge vasina zvitupa, nekuti munhu wose ainge aine chitupa basa aitoriwana
asi mari ndiyo yainge ingori shoma. Saka ndainge ndava kuti kana ndikatsvaka basa ndikarishaya, zvandinenge ndava kuita ndinenge ndava kuita hangu zvekutengesa mafrutsi mudhorobha imomumu. Saka ndakadzokera kuChipinge ndikabva ndachizonotaura navo sekuru. Ndakati ndadzokera kuChipinge ndipo apo pandakabva ndachizotaura navo sekuru, vakandibvunza kuti ndainge ndichidei zvekare mumatare mavo. Ndikati sekuru, ndikudawo kuti munge muchindibatsira ndikwanise kuvawo munhu ane laki, kuitira kuti pandinozofamba kana ndasvika kudhorobha ndinoda kuti ndige ndichizowanawo basa rinenge richizondipawo mari, uyezve kana ndikashaya basa rinokwanisa kundipa mari, sekuru ndigadzirei so that ndige ndichikwanisa kuzoti kana ndotengesa ndige ndichizova munhu anenge achishandira zvinenge zviripo. Vakanditi painge pasina kana problem. Vakabva vachizondipa kamudzi. Vakanditi kamudzi aka uri kufanira kuti unge uchikaisa muhomwe dzako, wakaisa muhomwe, asi kanhu aka akafanira kuti kange kachizorasika, kanofanira kuti kangoramba kakagumana neganda rako. Ndikati ndichazvifambisa sei nhai sekuru? Imimi ndimi mukatondipa zano nekuti handisi kunzwisisa kuti ndoisa kanhu aka muhomwe asi kachifanira kungoramba kakagumana neskini yangu, kanozotadza sei kurasika? Vakabva vanditi hapana dambudziko, ndiri kuzvinzwisisa. Zvatava kuita, unofanira kuti unge uchizobvarura homwe dzako. Kana wabvarura homwe nechemukati, unofanira kuti unge uchizofamba wakakabata, wakazvigumanisa neskini yako kusvika uchinosvika kuHarare. Ndikati zvakanakai. Vakanditi asi kana uenda kwaMutare hapana hako dambudziko, asi uchingonopinda mubhazi kana kuti mumotikari wava kuenda kuHarare, unofanira kuti unge uchizoita sezvandakuudza. Vakandipa zvekare mafuta awo avakati ndiwo andaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa apo pandainge ndichazotanga kuita zvekutengesa, because vakanditi basa ucharishaya rinokwanisa kuzokupa mari yakawanda nekuti hauna kudzidzaka iwe, saka unoriwana kupi basa rinenge riine mari semari yandiri kuona kuti uri kuda mumwoyo mako, kunyange usingadi kundiudza zvako, but uri kuda mari yakawanda ka iwe. Ndikati hongu. Saka ndakazobvapo pamba pavo ndikadzokera kumba kwavatete. Vaitongondiitira zvavaiita, vachindinyima chikafu vasingatozivi kuti ndainge ndatova neplan, ndainge ndava kuda kuti ndige ndichibva hangu pamba pavo. Zvadaro mukomanashi ndakazokwanisa kuwanawo kamwe kabasa kandakaita, nekuti ndakangozora mafuta ndichingofamba muraini imomo umo mainge muchigara vatete vangu. Ndakadaidzwawo neumwe mudhara ainge achindiziva, ainge ari wechikuru. Akabva andiudza kuti ainge akatumidzirwa mari nemwana wake kuti ainge achizocheresa toilet. Mwana wacho ainge akabva mukutengawo stand but kuri kumaruzevha, saka aiva nemotikari. Ndikati mudhara, motoenda neni? Akati okay, tochizviita zviri zvamangwana. Ndikati kwete, handei zvanhasi because handina kana mari ndiri kuida, ndakasiya mudzimai kuHarare uko. Saka akabva achizorongedza iye nemudzimai wake, tikabva tachizoenda kwavainge vakanzi vange vachizonocheresa toilet nemwana wavo. Tasvikamo muvillage ndopandakatanga kuchera. Mukomanashi ndakachera neusiku. Mangwana acho makuseni ndikamuka ndichipedzisa gomba riya ndobva ndachizopiwa mari yangu. Ndakangoti ndangopiwa mari yangu ndokubva ndatopinda muroad kudzokera kwavatete. Kana kuoneka handina kuoneka. Ndakati handingaoneki, vanhu vakandivenga vanokwanisa kuzondipa mhepo ndikasasvika kwandiri kusvika. Then ndokubva ndachizodzoka muHarare ndiri mubhazi. Mukomanashi ndainge ndakangoisa ruoko rwangu mumapoketi, ndakangogumanisa chitanda chiya nemuviri wangu. Handina kusvikira pamba, ndakasvika kumba kwefriend yangu, ndiye akazokonzeresa kuti zvinhu zvinge zvichizosvika pakupanduka. Ndainge ndakanzi mafuta haafaniri kuti ange achizoshandiswa neumwe munhu. Ndaitya kuti mafuta awa kana akagara ari kumba, then mudzimai wangu aikwanisa kana kuzomaona akamabata, sezvo ainge achiita zvokunamata. Ndichiti kana amaona anokwanisa kuzomarasa. Saka ainge ava kugara kumba kwefriend yangu. Ndikamuudza zvose ndikati iyi minamato yangu yandakapiwa nevamwe sekuru. Saka iye paakazoona kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kutanga kufamba zvakanaka, ndipo apo paakabva achizotanga kumashandisawo. Saka zvinhu zvakapanduka. Mudzimai ndokubva arwara zvainge zviri very serious.
ndakadzokera kwavasekuru ndikati, nhai sekuru, hamunawo here zvamunoziva chingava chiri kukonzeresa kuti mudzimai wangu ange achirwara? Vakandiudza kuti ndainge ndakakanganisa mhiko dzangu nekuti mafuta angu ainge akashandiswa nabhururu wangu. Ndakashamiswa nazvo because handina kunge ndakaziva kuti chainge chava kutomupawo laki inhauye kuti ainge akazora mafuta akatomapima akawedzera zvake nezvecooking oil. Ndikati ndozvaakaita. Saka ndakabva ndachizoitirwa dzimwe mhiko, handidi kukunyeperai. Ndakarariswa nemwana musikana uyo ainge aripo wandisingakwanisi kutaura zvakawanda pamusoro pake. Saka ndakabva ndachizopiwa makore 21 ekurarama, sezvo makore awa akatorwa paari. Musikana iyeye ainge akatounzwapo pamba pasekuru, ainge achipenga. Vakabva vati iri ibenzi, iri kupenga kwake hahusi urwere hwakauya kwaari kuburikidza nevaroi, urwere hwaMwari. Saka tava kumutorera makore ake awo ainge akanzi achararama achipenga. Saka 21 years idzodzo vakanditi ndodzauchararama uchidya mari. Unofanira kuti unge uchidya mari sekunge mangwana uchamuka wakafa. Kubva ipapo mukomana She ndakabva ndachizotanga kuita mabusinesses akasiyana siyana, asi mari iyi kuuya kwayo kwayakaita kwandiri mukoma yakauya nedzimwe nzira dzakangosiyana siyana. Ndichiita madhiri, ndichitengesa zvinhu, buying and selling, ndotoita mari yakawanda paya. Ndakavhura supermarket maMutare, ndikatenga motikari, ndikavhura zvekare imwe supermarket muHarare. Zvinhu zvangu zvakatanga kufamba zvakanaka. Within 2 years ndainge ndatova nemashops, ndainge ndatova nedzimba, ndava kutoita zvekutorentesera vanhu. Uye zvekare ndainge ndatova nevashandi vakawanda, ndava kusatombokwanisa kuvaverenga vashandi vandainge ndava navo. Asi chakandinetsa mukomana She ndechekuti pasupermarket yangu yemuHarare ndakazotorerwa shop yangu iyoyo neumwewo ainge ari member of parliament. Handikwanisa kuti ndige ndichitaura nezvayo nyaya iyoyo because ndinokwanisa kuzozvipinza mumatambudziko because pakaitika politics too much. Ndokutotorerwa supermarket sekutamba sekuseka, ndikatosara ndakangobata mapepa. Shop yakavharwa, maaccounts akafrizwa nekuti vakapindira nemumabhengi. Uye zvekare ndainge ndakavhura trust ndichiti kunyange ndikazofa hama dzangu nevana vangu vachazosarawo vachidya vachiwana chouviri. Vakakwanisa kuvharisa trust iyoyo. Mari dzose idzo dzainge dziri muakaunti dzikanyangariswa ndakatombodzifambira ndikaenda kuna Reserve Bank, asi chakabuda hapana. Mukomana She ndakange ndiri munhu ainge achingopinda mumadhiri akadaro kusvika mugore ranhasi. Nhasi ndiri mugore rechi17 kubva zvandakapinda mazviri zvinhu izvi, asi mari yose yandinobata haina kana chainokwanisa kundiitira. Kana ndikabata mari inonyangarika, kana ndikatengawo maproperty sezvinongoita vamwe, ndinotorerwa futi maproperty iwawo. Kana kuri kunzi ndikapa vanhu mari, ndinomwe wandakambopa 500,000 US akangonyangarika. Uye zvekare vakadzi vamwe vandinenge ndichiti ndikuita mabusinesses navo vanongonditiza mushure mekunge ndavavhurira mabusinesses. Ndiri kuzvidemba kuti saka chandakagona chii apa n'anga yakandirombesa. Ndainge ndakaudzwa kuti n'anga iyoyo yainge isingafi because kunyange patakatanga kuenda kuChipinge sekuru vangu vakatondiudza kuti patakaendako yainge yava almost 104 years, zvichinzi n'anga iyoyo haifi. Kana yava kuda kufa hanzi mudzinza rekwavo kunochekereswa mwanasikana kana kuti mukomana anenge achiri mwana mudiki ndiye anochekereswa makore ake awo aanenge achifanira kuti ange achizorarama. Kana dziri 50 years idzodzo dzinokamurwa dzobva dzachizoiswa pana sekuru vacho ivavo. Ndadzokera kuChipinge mukoma, ndakarohwa neshock of life. Ndakatoudzwa kutoti sekuru vainge vakabva mukuvigwa. Ndakadzoka kuHarare ndakaisa muswe pakati pemakumbo seimbwa iri kutya. Ndava kuziva kuti zvino munhu akandibetsera zvaafa. Apa ndainge ndanzi muchazodzoka kana tapedza kugadzirisa zvinhu zvedu zviri kutinetsa mudzinza. Kuzodzokera kwandakaita ndakaona kuti sezvo sekuru vainge vachinzi vainge vaine vakadzi vakawandisa, umwe neumwe vainge ava kurwira tsvimbo idzo dzavainge vachishandisa. Saka kuzobetserwa hatina kukwanisa kuzobetserwa. Ndakazongobvako ndaona kuti 2 weeks dzainge dzatopera ndakangogara
pamatumba avo sekuru ivavo ndikadzoka. Iko zvino ndinongozviraramira hangu. Upenyu hwangu ndihwohwo hwekuti ndinongofamba ndichingodyawo mari nevakadzi like izvezvi zvandiri kuno kuCape Town. Ndine vakadzi vaviri avo vandakangonhongawo muHarare, avo vandiri kufambidzana navo ndivo vandakauya navo kuvacation yedu yekuno kuCape Town. Kana ndikaona nekunzwa vana vechidiki vachishuvira ngavanoti quick money, ndinongodzungudza musoro wangu. Mukomanashe, hakuna chinhu chinonzi quick money. Mari inouya kwauri zvishoma nezvishoma. Kana ukaona apo paunenge uchinzi nen'anga zvinhu zvako ndinokugadzirira mangwana chaiye unenge watova millionaire, ziva kutoti watozvitengesa iwe kuna Satani. Yambiro yangu kune avo vanoshuvira kuva nemari yekukasika, hakuna zvinhu zvakadaro. Unofanira kuti unge uchidzikama kuitira kuti zvinhu zvako zvinge zvichizofamba zvakanaka. Ndakasvika pakuparadza dzinza, nanhasi uno ndichiri pakungoparadza dzinza, not because ndinenge ndichida, asi zvazvinoita mukoma. Pane vamwe avo vanozoti kana vakafamba vakaudzwa kuti ndiri kuvashandisa uye zvekare nekuzoda kuzovauraya, munhuwo anenge ava kuda kuzvidzivirira. Zvino ini nyoka yandiinayo ine simba, inobva yachizoenda yobva yachizonokuruma usati waitirwa go back to sender. Nditori neumwe muzukuru uyo akafa ari pasowe, akangorumwa nenyoka ari pamasowe nekuda kwekuti vainge vava kutoda kutondiitira go back to sender. Zvandiunza pano, ndangouya pano kuti ndinge ndichikuudzai kuti kunyange ndakapiwa makore 21 years ekunzi ndinge ndichidya mari nekufara, changu chandinongoita kungofadza avo vandinenge ndiinavo, sevakadzi vandiinavo izvezvi kuno kuCape Town. Aiwa, vari kutozviona vachidya nyika rutivi nekuti havana chavanoziva kuti mari yangu inobva pai. Asi ini hope handirare. Kana varara ndinenge ndakangovatarisa ndichiti asi vanombozviziva here kuti kunobva mari yangu kunorwadza. Yangu mari inonditorera upenyu hwehama dzangu, nyoka yangu inouraya nekunwa ropa rehama dzangu. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndo zvandakaita izvo vakapihwa makore ekurarama pa 17 years already gone. Saka pa 17 years kunenge kwasara makore mangani? Hakusi kwangosara 4 chete. Which means in the next 4 years, kana ndakwanisa kuverenga chaizvo, in the next 4 years panenge pasisina munhu. Masacrifices ose avanenge vakaita, it will mean nothing. Asi hanzi zvinhu izvi zvichangoramba zviri mudzinza zvichitambudza vana vakazvarwa mudzinza rekwedu. Ngativabetserei mukoma vedu ava mucomment section nemazano.